Boxing Day inorevei? Boxing Day sekunzonanzi kurwa here ameno here baba ndo manzo ndombozita ini. Boxing Day kachikafu kaneka kachengetwa kemusi wakaberekwa Jesu kaneka kari mubhokisi kekuti musi wakanobudiswa ka ndo musi wekuti hakusi kurwa kufara ndo zvinoreva Boxing Day. Musarwa zvenyu after Christmas, a day after Christmas Day. Tumahororo tumahusakasaka twakasarira twuri mubox. Hakusi kupera kwegore. Boxing Day day rekuhanze rekurwa. Boxing Day nderekurwa. Asi haricharwi hedu ka. Takungoitawo kuti tinonga takazorora tichinga tabva muholiday yeChristmas. Takazorora haticharwi. Boxing Day yemazuva ano isichiri yekurwa. Zvaitika hazvo kare maybe. Asi nawo hakusina ucharwa. Takunakirwa tichingoda takuzorora machi. Tinonga takuzorora patakabva apa tichimbotora mafemo tichizopinda mugore idzva. Tichibva muBoxing Day. Inotongorona sezuva rekutongo sezvemapostori hatiri kukoshesa zviri kuti Boxing Day asi ine kutongoti tichiona sezva zvinongoita semamwe mazuva ese. Ko mama munoziva nyaya yekunzi musi weChristmas ndoitanzi Boxing Day izuva rekuita sei Boxing Day? Ndinasoti izuva rekungofara seholiday yedu yemuno muZimbabwe yekungofara iri holiday. Boxing Day handiyatsozvinzwisisa hangu. Boxing Day izuva rekufara tichipemberera kuzvarwa kwaJesu nekutanga kwegore dzva ndo zvinoreva Boxing Day tichifara tichidya tichiguta. Boxing Day rinomboreveiko zuva iri tabva paChristmas pazvarwa Jesu ko Boxing Day? Boxing Day ndo zuva rekupemberera rekufara. Munhu wese paBoxing Day munhu wese anenge achingofara. Ndo Box Day ronzi Christmas box. Vanhu vanenge vachiziva kuti box rako tudopo ndingoizi zuva rekupa. Arekuti zvakaita mushopu medu umu tine nguva yatinopawo vanhu zvinhu. Kueroma vanotamburawo vana vaningira vedu vari kurara mumastreets umu vanopiwawo zvekare neintravelvet. Tinovabatsira tivabatsirawo zvovabatsirawo Boxing Day.